Tinokunamatirai madzibaba Nikolasi Zakaria kuti Mwari werugare, Mwari anoporesa vanhu, Mwari anosimbisa vanhu, akusimbisei, akurwirei, akuporesei, tichiziva kwazvo kuti kana Jehovha vati hongu, hapana anoti kwete. Kana Jehovha vati kwete, hapana anoti hongu. Tinoziva kuti pane dzimwe nguva zvimwe zvinoda mari, pane dzimwe nguva pamwe mari inotiza, asi Mwari nguva dzose vanenge varipo mukuwanikwa kwemari nemukushaikwa kwemari. Pane medical team yedenga inoburuka igoita operation munyama. Pamuvete izvozvi kunyangwe pamugere, pane moto waMwari unoburuka, pane ropa raJesu rakakukombai, pane kurwirwa kukuru kuripo. Hatikangani mabasa ayo, makabata mabasa makuru, saka tinokunamatirai. Kana vari vechidiki makanga muchivapa mazano, chiti mwana wangu iwe, teerera mazano andinokupa aya. Usandishora nokuti ndava mutana, asi ubatisise kwazvo mazano angu. Kana dziri nyaya dzerudo hamuna kusiya, makavaudza vechidiki mukavati, ida anokuda, mukati uyo asingakudi, gara wasiyana naye. Tichiziva kwazvo kuti hakunawo imba kana musha unomira kana pasina rudo. Saka mwanakomana wangu, ida anokuda, newe mwanasikana wangu, ida anokuda. Tinokunamatirai baba Nikolasi Zakaria. Vakainyora tsamba uchiti kufamba kwako ngakuve mharidzo yakanaka, uverengwe panyika ino. Pauro anodarozve achiti uri tsamba iwe inoverenga. Matthew anonyora ichiti ndianiko angabatidza chibani agochiisa pasi pedengu, asi chinoiswa pakakwirira kuti chivhenekere vanhu. Saka kufamba kwako ngakuve tsamba, kuvhenekere nyika sezvauri munhu unorunga nyika. Aiwa, tinokunamatirai baba Nikolasi Zakaria. Pamaitaura nezvemavhi nemagokora, makanga muchitiyeuchidza kuti kana zvashata tinokwira makomo, tinopfugama nemavhi nemagokora tichidana kuna baba vedu, kuna Mwari wedu anopindura. Tinokunamatirai madzibaba Nikolasi Zakaria. Makadarozve kumuzukuru wenyu mukati, nhaiwa muzukuru wangu iwe, usachema uchiti uri nherera. Ndoda kuti kubva nhasi uzive kuti aiwa, hausi nherera iwewe. Une mubereki mukuru anonzi Jehovha, une mubereki mukuru anonzi Mwari, une mubereki mukuru anonzi Jesu Kristu. Aya mabasa makuru amakanga muchiita, muchirayira nekudzidzisa. Tinokunamatirai madzibaba Nikolasi. Tinokunamatirai kuti musimbiswe. Tinokunamatirai baba Nikolasi Zakaria. Iri mutadzi paya makanga muchitidzidzisa nokurayira kuti munhu anofanira kubvuma nokuziva kana ari mutadzi. Kana uchienda pamberi paMwari, usaenda uchizvirova chipfuva, usaenda uchizvirova dundundu, asi bvuma paunenge wakatadza. Mwari anoda vanhu vanoreurura, Mwari anoda vanhu vanovhuma. Tinokunamatirai baba Nikolasi Zakaria. Pane imwe nguva Jesu anopa mufananidzo achiti kwaivawo nemuteresi, vava kuinewo umwe muFarisei pamwe chete nemuteresi. MuFarisei akamira akazvirova chipfuva chake akati, ini ndinobvisa chegumi chemindi uye ndinotsanya katatu pasvondo. Ndakarurama, ini achizvikudza achizvirova chipfuva chake. Uyu waiva ari muFarisei uyu. Asi muteresi akamira nechekure akati, ini ndiri mutadzi zvangu. Izvi zvino
zvinoitwa nemufarisi uyu, aiwa ndaita muteteni. Asi Ishe Jesu anokomenda vachiti, ndinokuudzai kuti uyo muteresi uyu iye akafanira kupinda mushe hwekudenga, kwete uyo mufarisi ari kuzvikudza, kureva kuti pamberi paMwari panoda kuendwa uchizvininipisa, kutaura kuti Baba, ndiri mutadzi. Ichi chaiva chimbo chamakaimba chinonzi ndiri mutadzi, ndinokunamatirai Baba Nikolasi Zakariya. Paya pamakaimba nezvechikara, makaita sekuzarurirwa, makaita sekuvhenekerwa. Rugwaro rwuya rwuri kuna zvakazarurwa chapter 13 runoti, ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Ndiani anoramba pamazuva ano atiri kuti chikara chasimuka, zvirwere zvisingarapiki zvawanda? Paya makanga muchiimba pachine chimwe chete chirwere chaidomineta, asi iye zvino pava nemhando nemhando, ndudzi nendudzi dzezvirwere. Chikara chiya chosimuka, makanga muchizarurirwa nyama neropa, handizvo zvakakupai chimbo ichi, asi Baba vari kudenga ndivo vakakuitai kuti munyore chimbo ichi. Tinokunamatirai Baba Nikolasi Zakariya, kuti Mwari wekudenga ave nemi. Paya pamakati kubatana kwevaviri hamuna kusiyawo kunyange vari muvanano, makanga muchivaudza nezvekubatana, kuti vaviri vanoda kubatana, vakabatana isimba, mukarayira muchitaura zvepamusoro pebangoremba. Paya makanga muchidzidzisa zvevari mudzimba, zviri mudzimba hamuna kuzvisiya, makapinda nemo nemo, mukataura zvemuchiti Baba ndiyo nhungo yemu, ndo bangoremba, amai ndiyo mbariro. Ngatiremekedzanei mudzimba umu. Tinokunamatirai Baba Nikolasi Zakariya, Mwari werugare vakusimbisei. Vakomana vechidiki vakachema kwazvo navo mukati, ndabata makumbo, ndabata musoro, ndatenderera. Vakomana vechidiki nevasikana vechidiki, mwarasa tsika dzedu, mwarasa chivanhu chedu, hamucharemekedzi vakuru, hamuchapfugamiri vakuru, mwakutodanana nevakuru. Aiwa, makanga muchidzidzisa, hakuna vamakasiya. Ane nzeve zvake dzekunzwa, inotenda kuti akanzwa zvamakaimba. Ane nzeve dzekunzwa, inotenda kuti akanzwa zvose. Zvino tinonamata zvechichiti, Mwari werugare, Mwari wokubwinya, Mwari wemasimba ose, Mwari wezvishamiso, ngaakuporesei, ngaakusimbisei. Wedzerwai mazuva, wedzerwai makore, pihwai utano, rugare zvinobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Tinotuma mutumwa akabata munondo wemoto, akurindirei. Apa hatisi kuita mafani, asi tiri kurevesa munamato uyu tautuma nemoto, kuti madzibaba Nikolasi Zakariya musimbiswe, muporeswe, mudzikinurwe, murapwe. Mwari wedu ari kudenga, vane simba rinoshamisa. Jesu achimuka kuvafi, anoti ndapuwa simba rose kudenga nepanyika. Tinoziva kwazvo kuti hapana kana angamugona. Shoko rinoti hakuna chombo chakagadzirwa kuzorwa nesu chichabudirira. Imi muri mukundi, poreswai nezita raJesu, dzikinurwai nezita raJesu. Mwari wakamukudza zvikuru, akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose apfugame, navari kudenga navari panyika navari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe. Tinokunamatirai, poreswai, itirwai zvakanaka, muzita raJesu Kristu.